Vinya, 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 Garibe, vinya, Garibe, Garibe, vinya, vinya. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paMbire TV patinokupakurirai nhau mururimi rweshona. Nyaya yatakabata panapa inyaya yekupondwa kwevanhu vashanu, nyaya inova yakaitika papurazi rinonzi Ona Farm paplot number 9. Chiitiko chakasiya vanhu vakakahadzika zvikuru nekuda kwemuponderwo wakaita vanhu vashanu muchiitiko chakaitika musi wa11 December. Pari kutaurwa ipo nyaya yekuti paitaurwa nyaya yekuti vanhu ava vakapondwa nehama yavo. Panosanganisira senior citizen Gogo vane makore 66 vakapondwa pamwe chete nevanana, mumwe ane makore 2 ane mumwe ane makore 5, kuchiti Loise Chiringaushe wemakore 37 naTakudzwa Kariva naTatenda Chirenje ndo vane makore 5 ne2, kuchitiwo Tendai Zvitsva uyo akawanikwa achiri mupenyu panguva yakazosvika neighbor asi akazodoshayikira kuchipatara. Naizvozvo mapurisa vakanga vazivisa kuti vari mushishi yekuvhima goronyera iri, vari mushishi yekuvhima munhu uyu vachishandisa madrone pamwe chete nembwa. Shoko riripo kubva kuGuruve riri kutaura kuti goronyera iri rabatwa, mhondi iyi yabatwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police. Sekuona kwamuri kuzviita, mhomho yamomotera zvekuti dai asiri mapurisa munhu iyeye kutaura kunoku achingadai chiri chituna. Chazenge tichikupai update maererano nenyaya yemurume uyu, sezvo kuGuruve uku kune nyaya dzakawanda dzekupondwa kwevanhu dzaitika pamwedzi 3 yadarika iyo yiyi. Naizvozvo kubatwa kwemurume uyu kunogona kubatsira kuziva kuti ndiye mumwe chete here anga achiita izvi munharaunda yeGuruve, uko vanhu vakawanda varasikirwa neupenyu. Vinya, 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 Garibe, vinya, Garibe, Garibe, vinya, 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 Garibe, vinya, vinya,